Masquera saying with Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa garo ka subscribe. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuvigirai mausoleum ya the late President Robert Gabriel Mugabe iyo iri kwa Zvimba muri Zimbabwe. So kunyangwe papa ne ma controversies surround his burial ndofunga ma pictures ya mausoleum ya Robert Mugabe anga asina kunge arivilwa muri Zimbabwe. Ndofunga takangoona during the first family paya ndofunga takangoona the family ya Robert Mugabe pane an event ya vakaita vachi celebrate 100 years for Robert Gabriel Mugabe. Ngataona the interior this mausoleum ya murkona iri apo tunavarungona ma pictures ayo akaiswa around the mausoleum pamwechete nemaruva ayo arapo iri located kwa Zvimba ndo yakazoita the final resting place ya Robert Gabriel Mugabe. The interior yacho ndofunga murikona picture irapo Tino Mugabe akamira paside peguwa baba vake muri Zimbabwe. Ndofunga pakaita nyaya muri Zimbabwe the government chitaura yachiti President Robert Mugabe vaifanira kuvigirwa kuHeroes Acre. Family yavo yakaramba ikavavigira kumusha kwavo kwa Zvimba muri Zimbabwe. Zvina kupera mushe the High Court yakatanga kutaura iyo ichiti the body ya Robert Mugabe fana kuzo exhumwa from his rural place yonovigwa ku Heroes Acre muri Zimbabwe. Nwanyaya yakazofambirwa nana Bona Mugabe. Ndofunga takaona ngobana Bona Mugabe nana Chatunga vakaenda ku court vachinorwisana na Chief Zvimba kudzamara vazo wina their case kuti baba vavo vavigirwe kwa Zvimba. So murikungona mausoleum ndo yakaita the final resting place ya Robert Mugabe. Ndofunga mugore ra 2021 kuvigwa kwa Robert Gabriel Mugabe kwakambonetsa government ikasvika pakutozoconstruct another mausoleum and the Mugabe family yakaendeswa ku court by Zvimba traditional leader aidemanda iye achiti Mugabe vaifanira kuexhumwa vanovigwa ku Heroes Acre muri Zimbabwe. The same year Chief Zvimba vakafaina Grace Mugabe vakabhadhariswa 5 mombe ne2 mbudzi zvinzi anga aviga Robert Mugabe zvisiri pamutemo. So the government yakaita go ahead ikavaka mausoleum muri Zimbabwe iyo yamurikuona iri apo iri ku Heroes Acre muri Zimbabwe. So the construction yakaitwa ne the Minister of Local Government and zviri kunzi pakahaiwa ma contractors from outside, even ma materials akashandiswa ipapa ari kunzi anga ari unique. So zviri kunzi this mausoleum yanga yakashandisirwa the glass material hanzi iri bulletproof zvakare pari kunzi vakatraya kuidesigner in a way yairesemble the great Zimbabwe. Ndofunga murungoona maZimbabwean beds ari pamusoro zvakare ma pictures a Robert Mugabe ayo ari apo zvinhu zvakare pane ma captions aripo pa this mausoleum, this glassy mausoleum. Pano pakashandiswa mari yakati one day to build this mausoleum by the local government muri Zimbabwe. Asi the family ya Mugabe yanzi yakazviramba zvese izvi vakati they're going to bury Mugabe kwa Zvimba kumba kwavo kune the other one iyo yamuri kuona, the other mausoleum iyo iri apo yamuri kuona muri Zimbabwe. Ndofunga Mugabe vakavigwa musi wa 28 September mugore ra 2019 muri Zimbabwe. The government yakazorespecta ma wishes ava Mugabe avanga vataura vachiti vaida kuzovigwa kumba kwavo
kwazvimba. Vakarequest zvakare kuti he wanted his burial kuti ive private, pakaitwa private private burial yavaMugabe. Kwakusina vakawanda, kwakune around 150 people ngo ari very close kuna vaMugabe. Ndizviri kunzi vakasiya vataura vachiti vaisada anyone anga ari involved nemukuu kuti asvike pavakavigirwa. Zviri kunzi magovernment officials hapana kana one akakwanisa kuatenda this funeral. Zviri kunzi the only government official aka-attenda this funeral ndianga ari the provincial chair, the provincial minister wearea yekwazvimba. Ari kunzi ndiye the only person akakwanisa ku invitwa to this private burial. Then poita two opposition leaders ainzi aka-invitwa zvakare. Otherwise the rest havana kunge vainvitwa. maZANU-PF officials havana kuinvitwa nekuda kwekuti vaMugabe havana kufara nemapisiro avakaitwa pachigaro mureZimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.